such it love more pesticide ndiwe such it braz diesel ndiwe kamuri nyaya ndeyekutaura kuti mukadzi wangu anodanana namutondoro Lakson inoda kuendekwa nembudzi 4 inombodza kutsvutwa rimaredare kudaro ndi sacheti leno ndichitaura kuna pesticide diesel sacheti ukamanyamira sei wana sacheti nesi ndiri mukoma kune uyu mwana kune uyu. Okay. Ari mwere mukadzi ana wako wagara ngositeri wakaburuka ida kumusha kumutondoro aripo ari panze mtondoro asiyo mtondoro wamirera yeah. Ahora te doy ya leno y vamos cuando se dicho cuál es la más buena pamusoro imadzishe wanga uri musi wa 25 nenguva dza 25 December nenguva dza 12 manheru 25 December nenguva dza 12 manheru ndo pakasvika Lakson mutondoro anga ine mukomana iti tichaona mavhuri vakati tisviko ndobva ndatipindai ndobva ati shumba ndauyawo kuzokutaurira kubvunzaiwo kuti mune here chamunoziva pamusoro pemukadzi pane zvandaudzwa napesticide zachiti tiri kuchimbike kwadzimuni kuti zvanzi ndiri kuhura nemukadzi wenyu ndinopota ndichiuya ndichimutora pamunobuya maenda kumapatrols ndikati inini since kana ndikaita kumapatrols ekuru handisati ndamboona mudzimai wangu asiri pano pamba saka chatoo chinhu chisvoo chamurototanga kutondiudza ndo pakabva panzi naLakson saka zvatakuita ngatichitodzikai kuna mhai tinotaure futi nyaya yacho kuna mhai nekuti zvandiita pesticide zvandirwadza handitaurira mashoko handirwadza ekuti zvava zvakupedzisira zvakutoti ndinovengana nevamwe vanhu tichaona ndianzi ane zvaanoziva pamusoro penyaya yacho ndikati oraiti ngatichidzikai pana mbuya pacho manheru iwayo emusi wa 25 ndobva tapira mbuya nyaya iyoyi mbuya vakati sinzi vanhu muri kubva kubva plazi nguva dzacho hadzichaiti munoenda mangwana musi wa 26 takabva tafumira kuenda musi wa 26 ndobva tananga pamba pasabhu anowa Basil Sachiti tasvika ndofunga takagara zvekuma 30 to 35 minutes tasvika pamba kwavo wanga wakarara vatakwazisana neonhesi wanga vari panze pavakabuda vakananga vakangonangana namai waLakson zvikanzi hamurambi makamira mbuya uyai mugare uyu vavatora nabvo vaenda kubhenji vatawapa nguva yekukurukura zvavanenge vachikurukura zvavo wapedza vakangoti vachingopedza kuda kutaura bvavangoti vakomana watatu imini kana musina kundikwazisa budai muyadhi mangu bvawatosimuka zvikanzi you 3 guys get out of my yard ndobva tabuda isusu ndobva tapira kumba kwemukomana uyu Love More kuti tinzwisise kuti zvakamira sei. Love More akasvika aita akarara vatamumutsa Love More takamubvunza kuti Love More tipe tinzwe panyaya yawakataurira Lakson kuti anodanana nemukadzi wangu. Love More akaita semunhu anokatyamadza kana kuti anovhunduka nyaya iyoyo. Apedza kudaro Love More akapindura nyaya yekuti ndiyo imba yakambokonzeresa kuti tibhadhare futi faindi yemoto kwashe. Vatatoona kuti hatisi kupindurana panyaya yatakataura. Ndopatakabva ndakoti nini hangu kuti nyaya ichigadzirika ndiri kuenda kwashe, ndokuenda kwashe kwandakaita. Ndaenda kwashe
mandapiwa zuva ishe gananzara ishe ndobva watiti nyaya yenyu ichazopinda after new year ishe ngowazondifonera uri musi wesande kuti nyaya yenyu yakupinda musi wemande ndobva tazoenda mande tichingosvika musi wemande ndakangosvika bva kwangonzi ndaiti kumba kwacho kubva kudare kwavanotongira bva kwangonzi nyaya yenyu ndakuipfudza kumbiri haisi kwanisika kutongeka panapa ndo zvakazoti ndikwanise kusvika futi kuno kudare ramambo kuno ndo mafambiro akaita nyaya yacho. Iwe wasati wapindura titaurire kuti wakataura sei wakazvinzwa sei? Inini mutaurikira wakaita nyaya ndekuti tagara tinotourirana tinotamba tese matangira akaita nyaya akatanga achiti asichiwa zvamunoita anotanga taura zita rangu akatanga mutuka asichiwa zvamurikuita ndikati inobva zvato ndikati ndaita sei shumba ndikanzi zvamurikuita pane mukadzi anoti baba ndikanzi zvamuri kuita pane mukadzi wamudhara nenzoka ndakanzwa kana kuharare uko nyaya yacho yatozara runzi kutora mukadzi wemudhara paanobuda achienda kubasa kwake iwe woenda pamba paya wotora mukadzi wacho woenda naye kumba kwenyu paunozwa kuti nguva dzekuti akuda kubva kubasa ndo paunosiya mukadzi uyo achizodzoka kumba kwake kuti murume wake asvika ari pamba. Ndikamubvunza kuti izvi zvinhu zvakaitika rini, zvakaitwa nani? Inini noti inini zvinhu zvanotaura handizvizivi, handisati ndambozviita. Zvinhu zvitori zvinyowani kuti kuzvinzwa kutotaura zvinhu kanzi asi nyaya iyi iri kutotenderera. Ndo pandakazosvika kondobvunza nemukadzi wacho. tichihura zvakataura kuti tine umbo kutaura kuti nekuti zvinoita pamwe anenge arorawo kukavhira zviro zvaanotoita imi mokavhira futi nyaya youya kwamuri akadaoaita nyaya yandiruziwa ini kufambira akaita ini ndakabvara musi wa 20 musi wa 24 December ndingaita pana munhu akakaona soyandinopa pamwe 25 ndo pandakatirega tiende kuchimbike kuno wangu ndikutandara nawo tichienda kuchimbike tiri mukuti awa Lakson ndakaona vachifudza munhu vari muchana isi tichienda kuchimbike ndo pandasvika kuchimbike takatanga kumwa doro ndakanga ndiri inini nemunin'ina wangu Blessing neshamwari yemunin'ina wangu anonzi Tinashe nemuzukuru wangu anonzi Tino mbava ndo vanhu andandina tangosvika pachimbike taingomwa doro redu tingori guku redu tingori avo vana tisha mabvumba kuti wakanga waine guku ravo vaimwa tiri paraini pamwe chete asi vaimwa vari kusaidi kwavo takamwa toti pachimbike kusvika manheru ndokunge zvamwa pasi 10 ndomwa dzitakabva kuchimbike pachimbike inini Lakson andabva ndaonana naye pachimbike takabva pachimbike ndopatadzika kuenda panyamatanga takuenda kumba tatatenga toredo yataimwa tichienda tichiita road ava vakomana vatakaona vachibuda panyamatanda vachimhanya vanga vatore miti yavo iye nemukoma wacho vaine miti yavo takatobvunzana ko zvamunenge mune miti vakomana tikanzi ayo kwamuka hondo kwatirubva kumashopu paita faiti tikanzi abhulazi vangu ati anga akurohwa nevakomana kuchipiki saka tatotiza vanga kwachivhasaikanakaenda ahoraiti totobira nyamatanda tatazobata tagurupu ivo vanga vapo vanatisha vanga vapo tichiuya kumba tichingobhuya nyaya tichingomwa doro asi taifamba tichimabhuru ivo vanga vari pamberi dzomashopu takafamba kuuya kundosvika ndokunga patinondoparadzana iwo akuenda kumaraitbord tichienda kwedu tikatoparadzana zvakanaka tona mangwana iwo wakaenda nanaticha vanoenda kwanobva kumaraitbord chete isinobva nekumusoro inini natinorwafa natukumosa takaenda nerwetiri kwedu takatoparadzana zvakanaka tataenda tichikawo toku akatenwa achienda kumba kwavo tichisvikawo pangu ndichitenwa ndichienda kumba pangu tino ndiari kuri akazopfuurira achiendawo kwavo mangwana makuseni ndakatorara ndakatotori bharasi doro ratatamba ndopandakangwa pamupukwa kwachinzi kugwe mukadzi wangu ndiye akatanga kubuda ndobva aona vabi munhu wakatanga kubva akatoti asi makaita fight kuchimbike vanhu vamukira kuyapamba ndikati fight nani ndakabva chimbike tichitovhara ndikaga muri vana vapadireki panzi ndo mandabuda ndavana kuva varipo zveshuwa namai waLakson
tichaona mavhumbi ndiwo ndakaona waripo ndandisina kutopfeka wangu hembe ndaona paina mbuya ndikati andopireni pinde mandipfeke hembe wakomana wakansana nguve Nyaya baba ndo wakanipira Nyaya wakati ndauya kuti tinzwi Nyaya yakataurika nezomanje ndakaona sekunda Chikomba ikanzi mamuchitaura murodhi mubva uchimbiri kuti munhu lake rudani mukati Nyaya yakataurika pano kanzi ayo uyu tichaona mabvumba ari kunzi ndiye witness akanga aripo ari kunziwo ticha arimo munyaya macho ndakatokahadzika pale ndikati ticha iyo sinzi ukunziwo witness ticha tipe tinzwa tichibva kuchimbike iyoyo pane pawakambona pandakasara naLaxon here tichitaura kuti Nyaya tiri 2 kana kuti pane pawakanda pandakaenda mberi here tiri 2 kana kuti pane pawakasara tichitaura Nyaya kuti lake rudana nemukadzi waleno tichaona kati nditoshamisa kuonazvo ndakatoshamisika takutoparadzana ona Laxon akatondibata akati iwo hauchaendi kumba handei kwalenoni ndikatomubvunza kuti tiri kuenda kuiti kanzi handei pana Nyaya ndaunobvunza ndimukona wachibva watodzikaenda ndopa wakazoenda uchienda ndikati ini Nyaya nditogadzikaona tichakangogara tichingogadzikaona pakabva papfuura tokumosa chiti aitoenda kubvunza chikwereti ekobopedza ikanzi toku uya pano ndiwakanga uripo Laxon ndiye akadaidza akati toku ndiwakanga uripo nezuro uya pano toku akatenda angasuziwa Nyaya mai waLaxon ndiwo akabvunza toku wakati toku tipe tinzwa chii chakaitika nezuro mubva kuchimbiri toku akati nenyaya iyi ikanzi pane nyaya iri kutaurika yekuti pedzi akati Laxon kudana imukadzi waKudare muchibva kuchimbike nezuro toku akati zvakataurika papi nezuro takabva kuchimbike tichitomwa duro takatotapa tichitomwa duro tichitofara hapana munhu akambotaura muromo akadaro Nyaya yacho yakataurika papi ndikati muri kuona witness chitu ndiye umwe anga aripo tinorwa fa tinozokwanisa kumudaidza nekuti baba wako ndakatoataura ndikati handii muri kunzwa panyaya yangu yakaita mawitness tu aripo wanga waripo pataichimbike ndokunzwa mataura wazvo inini parunzi pandakataura kuti Laxon ari kudana nemukadzi wenyu ngepapi ndiri kupashaya because mawitness aona kuti atinawo 2 waripo vari kuti hatinambonzwa Nyaya yakadaro havangazombotadzi kunzwa wese weti hatisiri kure nekure ende hapana patakambofamba tiri mumashure kana pandakataura tichienda pasaiti kana kuti kuchimbike because kuchimbike vanhu vatombovaona ndakagwiza kuvaona iwo vari kujama chikudza munhu zvekuti wakazoya kuchimbike handitoziva ndakazotoona kuchimbika wako kuti wakubva wachitobvoko hondo dzavo kwangu vachiti tichangogara kudaro baba wakati hainini saka inini ndichatorova matanha ndichatora ndikati mbuya mai waLaxon wakatoti shumba chi muri kuona Nyaya ikai Nyaya inoratidza kuti Nyaya haina umbu wakakwana because vanhu vakanga varipo vari kutaura kuti hapana zvakataurika zvakaita seizvozvo saka isu saka tinoita ngazirei because vanhu vakanga varipo kuti hapana zvakataurika zvakadaro iwe lake wacho Laxon mai wake ndivaitobvunza iwe Laxon iweyo pawakataurirwa napedzi kudzi iwe uri kudanana nemukadzi waleno wakadini kubva wabata pedzi ipapo bvamuti handei izvozvi kuti bataenda kwaleno ndinobvunza mukadzi waleno wakazoenda kundobata ticha sei uchiti ticha handeiwo iye pedzi anga kutaura wakamusiya achienda kumba ende ini ndombunzwa ndakazvibvunzwa futi saka iye kana achiti inini ndakamutaurira oenda kubata ticha kuti ticha usiya uchaenda kumba kwenyu handetobvunze leno nenyaya ndanzwa asi inini wacho ndiripo haana kunditora sei takatoparadzana wakaenda nerodhi yavo tikaenda nerodhi tu zvakanaka hapana chaakataura kana weti saka ndiri kushavha kuti Nyaya yacho indakababa wakazouyawo semunhu wanga wanzwa Nyaya wakauya wakandibvunza mwana ndakaona vanhu vasvika kumakuseni ndanzwa kuti Nyaya iri kutaurika inesara kumukati chii chakaitika ndobva ndavatsanangurira ndo Nyaya ndanzwa yataurika naKudare ndo Nyaya wakaudzwa naLaxon ndo zvaakandotaura kuKudare asi Nyaya iyi ndiri kushavha kuti yakataurika papi nekuti vanhu vakanga varipo waviri wacho wataura kuti ndinombonzwa Nyaya yakadaro wechitatu anga aripo nditinorwafa muzukuru wangu akabva yakonditora pandimakuseni kuti sekuru handeitofara kuchimbike baba wakati no hazvichandinetsi ndakaderedze tino yechitatu iwoyo handichaderedze tino uripo because mogona kuchokana kuti tinondudza fake statement wakatotuma mwana akandidaidza tino wakabvunzana natino wari 2 zvavakabvunzana wakazondidaidzawo wapedza zvanga wabvunzana wakati atinonda mubvunza tinaro tinini hapana Nyaya yakadaro yakataura zvichakambodaro vamuni wakatora Nyaya chibhanisi wachangambiri shuwa wachangambiri takaenda kwaishigandadza takaenda kwatakadaedzwa semandi tikasvika kuDare vachibva vati mari yeDare zvikatobvisa $20 vachibva vati mari yeDare $40 nekuti tatonga Nyaya yatonga pakati pewiki
dada isu tanga tisizviziva dini dare rino rakuita $40 saka taakukumbira sechikumbiro hatisi kuramba taakukumbira sechikumbiro sinzi tingori padhuze nepadhuze kuti imimi muchitibatsira kuti motiyananisa nyaya yedu imwe 20 yacho tinotsvaga pasi hapaichi madhays tinouya nayo mupurisa wenyu aripo anouya achitora mari kana kuti matouya nayo tinouya nayo kuno changamira havana kunzwisa nyaya iyo wakangoti ai inini wakabva wangotidaidza wangoti sabhuku uyai kuno penzi uyai kuno lenoni yakuno ende takaenda tikanogara pamavo hapana mubvunzo wakatibvunza changamira wakangosvika wangofona foni yauya wakafona ndizoti wakafona foni yakandakuti wakangofona foni yao wakafona wachipedza kufona wachibva kuti nyaya yapera chibva panapa pachina nyaya panapa pana nyaya tichatonga takangobuda tichingobvunzana ta saka nyaya yacho yatonga kana second vice sabhuku rinozopurusando apo panze akatobvunza kuti saona seku saka nyaya yacho yatopera tikati ai ndo mataurwa yaitwa tanzi yapera chiendai tikati aorit ndobva tatongobuda geti tese avo ana lakisoni vangu vakatogarawo kunze vakamira kudara vakagara kudara kunoti wadara vakatobvunza kuti konyacho yanzi chii wakangu tikangaudzwa kuti ndo zvataurwa mutatongi ranzi nyaya yapera chiendai tangoenda kunze sitatakuda kuenda kumabasa takabva tangobuda vanoenda kuharare basa takazongozwa mukadzi wangu akuti auya tsamba yauya bva kwamakoa ndinokudiwa kudare kwamakoa nenyaya iyi yakambotaurika tiende tinonzwe kuti nyaya yacho yakamira sei pakanzi mamupesi angadandandina kuti tinorwa paanokwanisa kuuya ndakangofonera kuti ndiri kubasa pamudakandikwanise kuuya asi kana uchiguma ngore pafoni kuti vanondifonera kuisa foni palaundi ndotapindura zvandinoziva pamusoro penyaya iyoyo kuti ndiri kubasa hazviiti toku ari kuhedhini kubasa handina kukwanisa kutaura naye ndosaka maona tazvika iwe une fungidziro here yekuti anonzi ane ngoma yekuti Lakson anoda nemukadzi wavo? Imweni handina fungidziro kana ndichivaona aivangu nekuti baba vangu munun'una wababa vangu akarora titiri wavo saka handikwanisi kumufungidzira kudaro. Iwe Lakson wakambodangana naye here nemukadzi wako? Saka chaita kuti iwewe ufambe neguwa kundotaura guwa chii? Iwewe haudangani naye inini manzwira chaunoda kuchenura chii? Guwa kana wakangwariri guwa chinoveka chii kuti uende kune uyu kuti iwewe ndiri kunzi ndinodangana nemukadzi wako? Imo ukandai wakatemwa nedemo naye Pasina nenyaya. pasina uyo usingadangani naye chikonzero chii? kuti chakaitika kuti inini ndibvunze kune vanhu zvekuti vanhu nyaya inenge yataurika ikataurika nyaya wobva wazonzi iwewe nyaya iyi yakataurika iwewe hauna kumbodangana nemukadzi wacho, hauna kumbodangana nemukadzi wacho, chazoita kuti umhanye chii? Kutaura murume wacho. inini matauro andakaita handina kuti kumhanya ndaida kuti nyaya iyi tinyatsokuenzanisawo nevanhubvunza chazoita iwe haudangana nemukadzi wacho bari chazoita kuti umhanye kuti undozwe undotaure makuwa kuti vanhu vari kundifungira kuti ndiri kumhanya ndodangana nemukadzi wacho chii? Kana utaura unobvunza murume wacho kuti ndaishamana ndinodanana nemukadzi wako here chii? ini ndaida kuti nyaya ikai uyu anogona kungotswa nemakuhwa kunzi zvonzi wasei pasina vanhu vanotaura kuti there is no smoke without fire. chauri kukabvira chii? aiwa chii? ini zvekudana nemukadzi wavo handitsanani chazoita umhanye kundoti ucherurwe chii iwe usingadangani nemukadzi wacho? ini ipapo indo pamukamwe pato kuti henyu chakada kuti ndichenurwe chinga asi ndaida iwe haudangani naye, iwewe haudangani nemukadzi wake uyu. chazoita kuti umhanye kuti undochenurwa chii iwe usingadangani nemukadzi wake?
Inde edo zvachoka kuti akazvinzwa kupi zvaitwa Wakadini kumubvunza iyeye. Ine achitaura nyaya yake ndaimubvunza kuti iwewe zvautaura nyaya yako iyi wakainzwepi zvikanzi nyaya yaunitaura ikai ini nditori kuharara uko ndo nyaya iri kuita sei iri kutenderera tiri kuharara Makuwa amuri kubvunzana. ndo vandaimubvunza Iwewe haudanana naye. Mukadzi uyu. handidana naye Saka chazoita kuti umhanye kundoita kutaura nekuti uyu akati abva kaundesisunga nedemu obva kuti uri kumutaura zvaka ndiri kunzi ndiri kudana nemukadzi wako pamwe anenge aine fungidziro iyoyo obva akutema nokuti zviro zvinotyisa. ini ndisa ndatoenda kobvunzawo ndakatanga ndabvunza ainditaurira nyaya wacho ndisa ndatobvunza iye akati pandakamubvunza kuti zvino wakazvinzwa nani akatotaura kuti ane munhu wakataura anonzi Nyasha mutombo kuti anonzi Nyasha ndiye ukatokati kuti akaundobvunzana nanyasha Nyasha anga Nyasha ipo panga ari kuharara but kavamumirira nekuti inyaya iwe hauna chauri kumhanyirawo kundobvunza nekuti haudana nemukadzi wako. Nyasha akazotoya kumashure asi dai ndandine kana foni ndaigonomufonera iye wacho iwe tiri kutaura kuti apa iwe haudana nemukadzi wake saka chaunomhanya chii kuti chaunga wachidaridza kuti yaunga wachida ndei inini zvizakuenda zvaunga wachida kundozvichenura ndezvei iwe haudanana naye uri kundomutaura kuti ndirikunzi ndiri kudana nemukadzi wako chauri kuda chii unokugadzirisa papo chii inini chandaida kuti zvisvike pazvasvika inini chandaida kuti ndaida kuti inini uyu wacho anitauriro chokwadi chake charozva chaaindiudza ini dai takataurirana naye kuti iwe hona zvaudai so iwewe tikataurirana isusu ini naye uyu atauro ndakanzwa nditi iwe ungada wamira kuti unzwe kuti zaidi nyaya dzako dziri kubuda sei kana wanga wachizviita wabva wamira kana wanga wasikazviiti urikuda kuti paitwe moto upi tauraiti mama akasimudza ichi apa mwana uyu gawe ari kudanana nemukadzi apa akaenda kunotaura nemurume wekuti azvitsvage kuti murume wacho ari kuzviziva ndozvaakaitira padzikeka ane mhosva yekudanana nemukadzi wako iwe saka aida kundovhombora baba wako unozviziva here nekuti hawainenda kundobvunza munhu ane mukadzi wake iwe usingadani nemukadzi wacho hazviiti panodana nemukadzi wako uyu kati akaenda kunokuvhombora kuti iwe unozviziva here kuti ndinodanana nemukadzi wako haikadaro but anotaza vanhu vari kuti ndikuda kuona kuti iwe urikuzviziva here iwe nekupuza manje waakuenga hama dzako idzi davakavangwara ukada vakachienda kundodzibvunza muri mega wakoma ndozvikutaurwa nemunhu ndipeuka hombowo ndidii but hauchaoneka humboiwo watonyura ende hapasisina humboiwo nekuti atokunyuza uri kuona avamutoseka neudofu hwako kuti vaparo chokwadizvo hachataura ihama dzako idzi uyu ari kukwira mukadzi wako uri kuona saka uchabatsirika sei ndosaka tiri mukati medare mambo wangu watotakaza dare rako wachakupa here unguo wachakupa here unguo watauri mumeeting dzikawanyura akunyudza kuvanhu nekuti akangwara akaona kuti zvo zvaakubuda pachena ndokubvamhanya pachivao nekuziva kuti wakadii wakuenda nokuma hama dzako dzakachakupa information kuti mumwe wabata vari vaira saka dare rinokubatsira sei nekuti chikomba chemukadzi wako chiri kuri inini mamboka kana tichiona hangu nyaya iyi mukati wari kundinyudza
hakuna, hazvigoneki. Inini ndinoti hazvigoneki nekuda kwekuti vamwe vanhu vacho vari kutotaura. Dai vanga vari vanhu vekuti vanogona kuuya mukati medare rino, aitozvitaura kuti uyu mukomana yakatozvitanga asati atombomwa doro. Ndozvode kutaura kana kuti ari kurara nemukadzi wako, inga ndinotorara ndiri kukutaurira kuti uyu ari kurara nemukadzi wako. Anotodara ndiri kukutaurira. Achakutaurira sei humbo iwe wamuaccuse? Atonyura ziwe neuyu mufano yakangwara. Akakubvunza kuti unozviziva here kuti ndiri kuita zvamukadzi wako? Iwe ukadai uri kutaurwa nani? Akataura kuti waiziva kuti anosvitsa information kwauri ndobva wapomera mhosva. Saka uchazviziva sei? Simukai mweni hapana mhosva. Right, toenda hedu. Next